isu chokutanga tinotaura isu kuti seZanu PF hatina crisis muZimbabwe. Crisis iri mumusoro mavachamisa. Nekuti vachamisa vachisina chekutaura pavanounganidza mhuri yeZimbabwe vachida kumhikwa. Chavanokwanisa kutaura iZanu PF. Hakuna chinoratidza kuti Zanu PF ndiro bato revanhu kupfuura kuti umwe munhu wese paanongogara pasi kuti awanikwa achinzi ataura anototanga ataura nezvedu. Izvi ndo zvinoratidza kuti vanhu vakashara ani nekuti ane borandi anomakwa. Vachamisa kungotaura zvavo zvenhando asi maelection akatouya akatopfuura. Isu seZanu PF tiri kutotonga tichitopa mandate yatakapiwa navanhu. Ndosaka muchiona nzira dziri kugadzikwa vachingoti crisis. Madhamu tiri kuvaka vachingoti crisis. Vamunangagwa vari kuenda mberi nekusimudza economy vachamisa vachingoti crisis. Crisis iri mumusoro mavachamisa. MuZimbabwe makanakisa, tine runyararo, tine rugare, tine kuwirirana, tine kuyanana. Politics dzavo dzoruvenganiso netoxicity hadzichina pokugara mukati menyika yeZimbabwe. Tinovawira tsitsi nekuti taidawo kuti vawanikwe vari munhu wanowanikwa achitaura zvine musoro zvinovaka. Asi tinozvitarisawo tichizwisisa kuti munhu unoperegwa, munhu unoshaya chokugumawo kutaura. Asi munhu anenge achida kuhwikwa kuti angodi angotaurawo. Saka itai muchivarwisisa kuti munhu akaomekwa nekuti hachina pokubata. Munhu uri mvura uri kunyura unobata chiro chimbuswa chiti tichamuraramisa. Ndoo upenyu hwakurara mavachamisa. Mungatambira here vachamisa kana vakauyawo vachiti vanoda kuti mupaitwe nhaurirano? Nokuti tikatarisa muadresi yavo yanhasi zvinotaridza kuti vanogona kugamuchira nyaya yekuti vanhu vataurirana. Isu vamunangagwa vakagara vabuda pachena kubva vachitanga kupinda muna 2017 kuti vanoda kuti semaZimbabweni tigare pasi tichitaurirana, tichionesana, tichivakana, tichiburitsa chinhu chimwe senyika. Vachamisa kana vari serious nekukurukura neZanu PF vanoziva nzira yacho yazvinoitwa. Zanu PF haina office muTV, Zanu PF haina office muradio. Kwekuti wana vanokuziva kana vane chokwadi nekurevesa kuti vakudawo nyika yeZimbabwe kuti iende mberi. Isu takavamirira chero umwe nani anoda kutaura nesu ngaasununguke kuuya. Vamunangagwa vakati dho ndinogara ndakadi ndakavhura. Saka kana vakurevesa tichaona namabasa kwete nekubuda paTV. Zvokubuda paTV aiwa hakuda kufadza maiso nenzeve dzavanhu. Vachiri kuita havo politics dzavo dzoupwera vasati vada kukura kuti vaite zvinhu zvinovaka nekuendesa nyika mberi. Saka iwa ngativaregererei, munhu ada kuhwekwa achinzi ataura nedzimwe dzenguva.